Makadini makadini rudzi ini kuno hupenya. Ini mudaidzo wangu kana mbiri yangu ngunonzi Masimba Mukwanhiri kana Chisi oneka ruzhinji nzvera. Nhasi ngouya nedzidziso iyi mururimi redu Chikangozveko. Sezvakokambokurukura nekudzidzisa nguva yakapfuura maringe nerurimi redu kose vanhu runonzi umbeya kana chohuvamba, rurimi runova ngomai vengomi dzose dzinoreva vanhu pasi. Mururimi iri rekuvamba kana rinonzi chohuvamba reumbeya kokaona rinosevenzesa maalpha words. Maalpha words ngomashoko erungamidzo anowanikwa ari mukumepira neposhi 21. Asi kubva pamashoko iyayo ose erungamidzo ari mukumepira neposhi ngoanobudisa ungumera dzose dzinoreva vanhu mungomi dzavo. Ngoanodudzira zvekare ungumera idzodzo murunyoro dzinoreva vanhu mungomi dzakasiyana siyana. Saka kunoona mururimi urwu chohuvamba umbeya rinosevenzesa mhou mukumepira neposhi asi richigona kududzira ungumera dzose dzinoreva vanhu. Zvichireva panga pane changa chakaminamiswa nekufukadzirwa muvanhu chaisakisa vanhu vadudzire ungumera dzavo dzavanosevenzesa mururimi ravo nezvimwe zvinhu zvisiri shoko, zvisiri mhou dzerungamidzo. Saka ipapo ngopakonga kokafukadzirwa namano-mano emunyengeri dhiyabhori. Ngopakonga kokabambanidzirwa namashave ipapo. Kudai pashoko roga roga rakunobudisa mumuromo medu kana kokuripupurira nerunyoro koibva koripupurira raakusonganisira zvamashavi, raakusonganisira mashoko akaminamiswa aizopa dhiyabhori, Satani, mashares pane zvakuri kureva nepane zvakunosevenzesa mukurarama kwedu muhurukuro nemukuzadzisa. Saka Mwoyo Muchena nhasi uri kudzidzisa pamusoro pemashoko anga akaminamiswa muungumera yawo pakududzira nerunyoro. Zvakadai seizvi, pose paisevenza kana paibudisa ungumera yato, tu, te, ta, ti kana ya, ya paibudisa ungumera ya, ya w, paibuditsa ungumera yaiswa q, paibuditsa ungumera yaiswa l, pakuburitsa zvekare ungumera yaiswa x. Mashoko ose iyayo aidudzirwa achibudisa ungumera dzaizominamiswa pakududzirwa nerunyoro pakuiswa chakaminamiswa T, chakaminamiswa W, chakaminamiswa Q, chakaminamiswa L nechakaminamiswa X. Mwoyo Muchena uri kudzidzisa nzira yemanyorero akanaka eungumera idzodzo kusiri kuisa zvakaminamiswa zvakanga zviripo izvi zvakwakanga kwopuhwa pakurunzirwa pamazuva omunyengeri dhiyabhori apo akanga achiri kubamba hushe hwake mupasi achisevenzesa shoko nyika. Zvino mashoko iyaya pakududzirwa kwawo akamira seizvi. Pose paiiswa chakaminamiswa T, pakuiswa shoko D. asi riine kamutsetse pamusoro, kastroke pamusoro, kasina zvako kubambana naD iyeyo, zvichiengerana mukuru here kana mudiki, zvichireva panzvimbo yaiiswa T pakuiswa chinonzi replace T. Replace T ngoD ane kastroke pamusoro. Zvoreva kana ari capital letter T, payaiswa capital letter chakaminamiswa T, kwakuisawo capital letter kana big letter D asi aine kastroke pamusoro. Kana ari small letter chakaminamiswa T, kwakuisa panzvimbo yake iyoyo small letter d ane kastroke pamusoro. Kouya pose panga paiswa chakaminamiswa W, paiswa chakaminamiswa W, kana ari mabig letters kwakuisa G mukuru ane kastroke pamusoro. Kana paiswa small letter W, kwakubvisa W iyeyo koisa small letter g ane kastroke pamusoro. Pose paiswa chakaminamiswa, pose paiswa chakaminamiswa Q, kwakuisa K. Kana anga ari pabig letter chakaminamiswa Q, kwakuisa K ari mukuru zvekare aine kastroke pamusoro. Kana anga ari chakaminamiswa Q small letter, kwakubvisa Q iyeyo koisawo K ari in small letter aine kastroke pamusoro. Pose paiswa chakaminamiswa L, kwakubvisa L koisa R. Kana anga ari capital letter L, kwakumubvisa capital letter L iyeyo koisa capital letter R ane kastroke pamusoro. Kana anga ari musmall letter L, kokubvisa small letter L iyeyo koisa R small letter aine kastroke pamusoro. Pose paiswa X, kwakubvisa X koisa replace X. Replace X anonge ari S ane kastroke pamusoro. Zvoreva kana aisenzeswa chakaminamiswa X ari mucapital letter, kunongoisawo capital letter S ane kastroke pamusoro. Kana anga achisenzeswa chakaminamiswa X uyu ari mumasmall letters, kunongoisawo small letter S ane kastroke pamusoro. Saka mashoko iyayo ari kubatsira pari zvino mukunyora kusvikira kwose kwova neruzivo remadudziriro eungumera mururimi chohuvamba umbeya. Asi pari zvino vanga vachisenzesa izvi zvanga zvakaminamiswa, pangava pamidaidzo yavo kana pakunyora, zvose zvavainyora nekududzira vaakugona kudarika vachinyora asi vasasaisa kana kupupurira mhou idzi dzanga dzakaminamiswa dzichinzi mashoko. Zvakaminamiswa izvi hakuchazvisevenzesa kune vanenge vabudirira mazviri, vapuhwa mvumo, vagamuchira dzidziso iyi nerudaviro. Chikonzero mwoyo muchena uri kusenza muna vose vane rudaviro, munhu mume nomume maringe nechipo chaakapuhwa kudai kugadzirise zvinhu zvanga zvakakanganisika nekuminamisika mupasi pamazuva adhiabhori zvaakanga achiripo. Anga akagadzira kana kuseta nhare dzake nemisungo yake zvaisakisa vanhu vave nekuziva kana vave nechifukadziro chekuziva zvinosakisa vasimbe vanhu. vachingova negoverano nemabasa ake kana vave nemashares naye. Asi iyi nzira iyi yakodzidziswa iyi inzira yedanho rokuvamba mukurumuka kubva mugoverano nezvakanga zviri zvavakaipa, zvakanga zviri zvadhiyabhori. Shoko rinoreva in English letter figure world zvichireva mashoko ngoanomisikidza mupasi, mashoko ngoanomisikidza system. Saka system yakanga ichisenza munyika yakanga yakaminamiswa chikonzero yakanga yakaiswa mafalse interpreted symbols achibva anzi amaletters zvaisakisa dhiyabhori munyengeri ava nemukana wokusevenza kana kubamba hushe hwake munesu isu vanhu. Asi iko zvino mukana kuzvigadzirise kuchirumbira zviri kudzidzisa mwoyo muchena munesu. Saka ngunopa mbiri nekuvonga Musiki, Muponesi Nyadenga Samasimba ose nezvizaruro izvozvi zvavari kugovera munesu kudai kupunyuke kubve kurumuke kubva pahuranga nehudzvinyiriri hwakanga hwasiya hwarongwa kana hwagadzirwa nachakaipa dhiyabhori. Saka raabasa redu kose kubamba nepamwe kugadzirise zvinhu zvanga zvakakanganiswa nekuminamiswa munesu. Hakuchasevenzesa chakaminamiswa T panzvimbo yake kwakuisa replace T anova D ane kastroke pamusoro. Hakuchasevenzesa chakaminamiswa W panzvimbo yachakaminamiswa W kowakuisa replace W anova ari G ane kastroke pamusoro. Hakuchasevenzesa chakaminamiswa Q panzvimbo yechakaminamiswa Q kowakuisa K ane kastroke pamusoro achinzi ngoreplace Q. Panzvimbo yaL chakaminamiswa L hakuchaisa chakaminamiswa L kowakuisa R ane kastroke pamusoro achinzi replace L. Panzvimbo yechakaminamiswa X hakuchachisenzesa chakaminamiswa X kwakuisa replace X anova ari S ane kastroke pamusoro. Saka nenzira iyoyi kobudirira parunyoro redu, kobudirira pakududzira ungumera dzakunosevenzesa kusiri kusanganisira mashares ezvakanga zvakomboza kana zvakanga zvagadzira dhiyabhori kudai kana kukazvisimba kuchizvisevenzesa kunonge iye anosimba aine mugove munesu kana aine influence munesu. Saka muponesi ngavapuwe mbiri namashoko iyaya imi mose muri kugamuchira ikoko kuvambe kugadzirisa zvinhu zvifambe zvakanaka. Asi kuno kwose kune ruzivo zvichida pari zvino rongedzero idzodzi dzakuri kuseenzesa macomputers nemimwe mishina yakadaro zvanga zvisina kudhizainwa kana kuiswa zvinhu zvanguri kureva nezvazvo izvi kudai zvisevenze pakuzadzisa kana kubatsira mukunyora. Asi nyanzvi dzinogadzira zviunga, zviunga ngo machinery, ngo zvekare vanogadzira rongedzero idzodzi macomputers raabasa ravo kubatsirana nesu rudzi kugadzirisa izvi zvanga zvakaminamiswa mukombiyuta wovamba kudhizaina zviri kufambirana nerunyoro. rinopupurira zvakanaka badzi munesu. Kusvikira isu kose kova neruzivo rokunyora umbeya chohuvamba kana rokupupura umbeya chohuvamba kodzokera parurimi redu rohuvamba kofamba mberi kuchinzwana kuchisevenza nerurimi iroro chikonzero ngomi dzose dzakangobva muumbeya saka dzine mukana zvekare wokungodzokera dzose muumbeya kovamba kufamba kuchipupura nekureva umbeya kusvika rini narini. Muponesi vapuwe mbiri namashoko iyaya ngunoonga nenguva yako yekugamuchira zvinhu izvi. Muponesi ngavakukomborere vakusvinudze kufambire mberi pakubambana mukugadzirisa zvinhu mupasi muzvido zvomusiki mumbiri youmambo nhengo.